Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Wanga waenda kuna Jesu yere wasambwa muropare nyenye unosimira mutsa wake ere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye unofamba naye mazuva yese wasambwa muropare nyenye unozorora kuna Kristu ere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye kwambo ashika unochena here wasambwa muropare nyenye wagatirirwa dzimba dzekubenga wasambwa muropare nyenye muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye rasanguva iyo inesitema usambwe muropare nyenye kunetsime iyo inowerera sambanyi muropare nyenye muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa
roherere nyenyem. Moyo wako wakachena oyere wasamba muropare nyenyem. Moyo wako wakachena oyere wasamba muropare nyenyem. Moyo wako wakachena oyere wasamba muropare nyenyem. Bese wabanonzwana uranyi sokora kanaka murese pasi kuti vanhu vese ngarinzweni uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda unouya nasi uya pinda pamusiwo wazarurirwa. Jesu ndiye nzira yeidiyega uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda dawiraidi uyo unoda tiwirangeiswi uyo unoda upenyunarini uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda Gamuchirai mose muzuva ranhasi pashumiro yanhasi tichivimba kuti tiri kukwanai muri vapenyu kunyika dzose kumatunhu ose kuvhangeri rinoparidzirwa marudzi ose. Soro wenyaya wemharidziro yanhasi uri kutiwo unorava sei? Unorava sei? How readest thou? Uvala njani? Ndo musoro wenyaya wemharidziro yanhasi. Vhesi redu rokutanga richawanikwa mubhuku yaLuke chapter 10 verse number 25. Luke chapter 10 verse number 25. Unorava sei part 1. Zvino mumwe mududziri womurayiro wakasimuka akamuidza achiti, mudzidzisi, ndingaiteiko kuti ndigare upenyu husingaperi? Question. Answer. Akati, unorava sei? Verse number 26.
shoko ukaverenga zvakanaka, muchinda uyu waiuya kuzobvunza mubvunzo Jesu wanga ari mududziri womurayiro. He was no ordinary man. Anga ari munhu anga achikwenenzvera pamusoro peJudaic law kana kuti murayiro wamaJudha. Kureva kuti paigona kuuya vanhu vanoungana vachiunganira muchinda uyu achitsanangura murayiro. So he was an expert, so says the English version. Anga ari mukuru pamusoro pokutsanangura murayiro. Saka Bhaibheri rinoreva pachena kuti wakauya achihomuidza munhu. Munogona kuti pastor, munoziva sei kuti waimuidza? Bhaibheri parakanyorwa kwai vanhu vaMwari vainyora vachisundwa nemweya mutsvene. Kureva kuti mweya mutsvene iye waivapo paidzwa Jesu ndiye wakaona zviri mumwoyo momuchinda uyu. Mududziri uyu uri kuuya achiidza Jesu. Unfortunately, aisaziva kuti iye ava ari mududziri womutemo. Uyu waaidza anga ari musiki nemunyori womutemo. Saka zvinofanana nokuti ini ndikatenga Mercedes Benz, ndodzidza kugadzira Mercedes Benz, ndobva ndoenda kuMercedes Benz Germany ndichinovaidza pamusoro peperformance yemota. It would be laughable actually. Zvinonyadzisa kuti ndiende kobvunza kana kuti kunoidza Mercedes Benz Germany pamusoro pavakagadzira Mercedes Benz. Saka kuidza kwaita muridzi womutemo, it became nothing because wakaidza muridzi womutemo. Now Bible riri kuti iro wakapindura chinzi unorava sei. That is to say, yes, you are an expert in the law. Asi even if uri mududziri womutemo, pane kamuverengero kanoitwa shoko raMwari. Chiwai vatereri, nguva ino yatiri, ndoda kuti muhwisise kuti mukurarama kwedu kana kuti mukunamata kwedu tinogona kuita Bhaibheri mumba proper, Genesis to Revelation. Tinogona kuvara rakaperera tichiriverenga mazuva namazuva. Asi dambudziko riripo riri pakuverenga shoko raMwari kana kuti Bhaibheri shoko raMwari. Ndakupai muenzaniso wanoda kuti muverenge tsamba yaActs chapter 8 verse 29 to 35. Acts chapter 8 verse 29 to 35. Pane nyaya iri kutaurwa pamusoro pomuranda weKandace. Rangarirai musoro wenyaya unoti unorava sei. Acts chapter 8 verse number 29 to 35. There is a story iri kutaurwa pamusoro pomuchinda waibva kuonamata, waibva kumusangano mukuru wechechi achienda kunyika yavo kwanzi wanga ari muEthiopia. Now aibva kuonamata munhu ari chief financial officer waQueen of Ethiopia. Kureva kuti zvinogonekwa kuti vanhu vakuru vanamate Mwari. Kune vanhu vanofunga kuti kunamata ndokwepofu. Uyu muchinda Ethiopian eunuch, he was not powerful. Wanga asiri munhu mudiki. Anga atori munhu waiadvisa mafinancial activities ePresidium. Kureva kuti wanga atori munhu wairemekedzwa kuti kana asvika kuEthiopia vaivepo vaigona kumusaluta semunhu anoremekedza. Ndoda kutaura navakuru munzvimbo dzose globally. Zvinokosha kana kuti it's actually a requirement, a divine requirement, kuti vakuru vanamate Mwari. A head of state can worship God. It's proper. Zvakakosha. A minister of finance can worship God. Yes, even a general, mukuru wehondo, unogona kunamata Mwari. Hakuzi kwepofu kunamata. It's serious business. Ndinogona kukokai kunoverenga pamusoro poupenyu waCornelius. Acts chapter 10. Why Cornelius was a centurion of a special force against the Italian band. Achiremekedza Bhaibheri ndoverenga kwayo waiti akatuma munhu kuti chienda
oenda dzoka odzoka. Those were the powers vested pana centurion. Asi Bible shoko raMwari kwaipita asvika, Cornelius wakapfugama akabvunza kuti tiite sei? Nyembe dzakazara pamapendekete pose pose, stars and crowns and badges and everything. Camouflage yakazara yakanuna nenyembe. Asi wakabvunza kuti tinganamata sei? Tingataura pamusoro paNicodemus, mukuru wanga achidzidzisa pamusoro pomurayiro wechiJudha, chechi yaipinda. Asi paakasvikirwa neshoko wakazvidukupisa, akada kuziva kuti kunganamatwa sei. This is a call, a clarion call to men of influence, kuti kunonamatwa Mwari. It's actually good and proper and has good results kuti vanhu vakakosha vanamate Mwari. Yes, ndingataura pamusoro paGamaliel. Yes, Gamaliel unotaurwa kuti wanga ari munhu waigara Sanhedrin yakakosha. Ndinofunga kuti wanga ari professor kana kuti doctor. Waiti kana achitaura dare rose raigara pasi kuteerera kuti Gamaliel wati kudii. Kureva kuti nemaprofessors kuma-universities nama-institutions vanokokwa kuzoverenga Bible shoko raMwari. Yes, I can mention vakaita sana Dionysius and Damaris, the two Greek philosophers. Yes, vanga vari vanhu, the Areopagites, vanga varipo pa university yakairi pachikomo cheAthens, one of the greatest place paisangana vana zvinadzidzo vose vachikurukura pamusoro peshoko raMwari. Amongst them, prominent was Dionysius, anga aripo achitarisa pamusoro pezvidzidzo zveGreek. But Paul paakasvika pagomo reAthens, vamwe vakati he's a babbler. But Dionysius naDamaris ari professor muGreek wakachepa akakwana mushoko raMwari. Yes, tingataura pamusoro pana John Huss, William Tyndale, tingataura pamusoro pana Girolamo Savonarola, Jerome, tingataura pamusoro pana Martin Luther paakamira paCouncil of Constance. Yes, April 7, 1529, akamira Dr. Luther vachimirira shoko raMwari. Toti pana Ziska, the one-eyed general, mkuru weuto asi waiziva kuti kunonamatwa Mwari. Saka tiri kuti isusu kunamata akuzi kwepovo bedzi. God's clarion call to worship is for both the rich and the poor, those men of influence, and even those vanotariswa as marginalized kana kuti vari kuma-peripheries esociety. Na ivovo vanokokwa kuverengo. Hiyo mkuru weCandace uri kufamba uri mungoro, ndodza dziri Mercedes Benz dzemazuva iwawo. Uri kufamba ari mungoro, Bhaibheri rinotiro waiverenga tsamba. Achiverenga ivo tsamba iyoyo, kwai Philip wakasvika, of course atumwa neMweya Mutsvene, zvikanzi kumuranda weCandace, nhai mukuru, sei unohwisisa here zvauri kuverenga? Mwari ngaavongwe. This man was humble. Wakange akazvidukupisa. Haana kuita mawara akati ko ndikaverenga sei zvinhu zvandisingaoni. Wakazvidukupisa pamberi pomufundisi. Akati ndingawa sei kana pasina munhu unodudzira. Kureva kuti uyu munhu wakaenda kumusangano wechechi asinganzwisisi gare zvaari kuindira kumusangano wechechi. Hamuna kutiwa. Ndiri kuti wakakumbira off neleave kuna head of state, akaipiwa aiaplya, akatora mari dzake dzaangaseva, akatenga chikafu, akaenda kunoatenda chechi asi asingazivi zvimwe zvakamukoshera mukunamata. Ndiri kuti nini, wakange maybe akatobhabhatidzwa, that is if there was any baptism that time. Wakange akatotevera kunamata zvainamata asi asinganzwisisi zvakakosha pamusoro pokunamata. Vanonyora vanoti he was a genuinely ignorant believer. Wanga ari munhu
anga asingazivi asi ari genuine. He did not know the very sacrosanct principle of religion and religiosity. Kureva kuti zvakakosha zvokunamata wanga asingazvizivi. Saka ndiri kuti zuva ranhasi zvinogona kuti unge uri mukuru wekereke asi pane zvimwe zvakakosha zvausingazivi because yekuti unorava sei. Unogona kunge une chinzvimbo kukereke kwaunopinda uchiremekedzwa, dzimwe nguva uchidaidziwa kunzi mufundisi asi usingazivi zvakakukoshera kunama. That's possible. Ndosaka Bhaibheri nhasi rauya richiti iro unorava sei. Rimwe gore ndakati ndichiparidza shoko kune imwe nzvimbo kumasvingo, ndikataura pamusoro pechidzidzo chaitaura pamusoro pokutenda Jesu nokubhabhatidzwa. Ndataura nomudhara waitarisa kutanga ari munhu mukuru. Ndaziya neshoko, I spoke with him at length pamusoro peshoko raMwari. Patakapedza mudhara wakati, mfana, zvawataura ndazviwa chose and ichokwadi. Blessedly enough taiverenga Bhaibheri rake ndokuti zvawataura ndizvo ndazviwa, asiwo mfana unotiudza here kuti ndisiye zvandiri kuita izvi kana kuti kwandiri kupinda ndiinde kwauri kureva. Ini ndikati baba, ko shoko rati kudii? Ndarakati, teerera mfana, ndine 65 years ndiri mandiu uye ndini ndakatotakura mari dzechechi ndokuratidzwa ndiro dzaivhigwa chirayiro chechechi zvikanzi nendiro dzechechi dziri pano. Mudhara uyu ndakamusiya achiti zvawataura ndazvifarira, asi handigoni kusiya because of the good explanations you've given. Saka ava vanhu havafanani semuranda wekandasi. Muranda wekandasi wainzwisisa kuti nemabhaibheri ekuchechi wake anawo nechinzvimbo unogona kunge anga anacho zvose zviripo, but wakadhisaidha kunzwisisa karavigo kebhaibheri kana kuti nzira yekuverenga Bhaibheri. Saka ndiri kuti kwauri muteereri, unogona kunge wakariverenga kana kuti wakaridzidza kuchikoro, asi ndiri kuti unorava sei? Gara pasi urave Bhaibheri, shoko raMwari. Munoziva here kuti maJudha vaiverenga pamusoro pemamessianic prophecies kana kuti zviprofita zvaitaura pamusoro pokuuya kwaJesu. Tingataura Isaiah chapter 7 verse 14, the virgin shall be pregnant, uchaita mwana. Tingataura pamusoro pana Mika, tingataura pamusoro pana Jeremiah, tingataura pamusoro pana Habakkuk. Zvose zvaiverenga vachiverenga pamusoro pokuuya kwaJesu. But mubvunzo wachiti ko vaiverenga sei Jesu paakauya? Vaiti vondonamata kumba vachitaura kuti Mwari tokumbira kuti Mesaya paanouya timubone. Vachibuda ipapo voenda kuchechi vosangana naMesiyasi votakura mawe vachida kumurova. Mubvunzo wachiti ko chavanga vachiverenga kuseni? Umwe unyoro unondifadza class unoti because they were not reading properly, they started to stone the subject of their morning study. Vaida kurova namatombo zvavanga vachiverenga kuseni. Kureva kuti mukutenda kana usingananzereri kana kunzwisisa unogona kurarama kaupenyu kanochallenja zvaukuverenga. Zvaunoverenga zvinokubudza kuti izvi usingazi, iwe wototi aiwa ini ndoda kuda izvi, but wamoverenga makuseni izvi namata uchidai. Saka tiri kuti vateereri, munoverenga sei Bhaibheri? Munyori mukuru watinofarira achinyora mune rimwe bhuku unoti the reason why they did not understand the scripture, it is because they were absorbed in seeking positions among men till they forgot the great position that God had given them. Kureva kuti vakabatikana mukutsvaga zvinzvimbo pakati pavanhu kusvikira vakanganwa chinzvimbo chavakapiwa naMwari. Ndo chinzvimbo chipi? Chinzvimbo chekuteerera nokuverenga kwazvo Bhaibheri, shoko raMwari. Peter achinyora mutsamba yake 2 Peter chapter 3 verse number 16. Iyi yakakosha kuti tiwe kuti Petro uri kuti kudii. 2 Peter chapter 3 verse number 16. Sezvaanotaura munyadzi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi, madziri mune zvimwe zvikukutu
kuzviwisisa zvinominamiswa samamwe magwaro navasinganzwisisi nevasina simba kusvikira vaparadzwa. Kureva kuti kunogona kutoita munhu anoverenga bhaibheri ominamisa vhesi orasha vanhu vazhinji. Kureva kuti ndogona kuuya pano ndotora bhaibheri ndotoiminamisa ndotovhura chechi yakarashika. Zvinogonekwa. Ndozvinoreva neshoko kuti kuno munhu unogona kutora vhesi yemutsamba bhaibheri shoko raMwari otovhura chechi yokuita mamai vakawanda, kana kutotovhura chechi siphoning coffers from the ordinary people, kana kuvhura chechi yokurashisa vanhu. Zvinogonekwa achishandisa vhesi. Hamuna kuzviwa. Ndoda kuti muteere kuti ndoda kupa enzaniso. Ukatora banga ukaripa bhinya, akaritora banga iroro unogona kuuraya vazhinji. Asi ukatora banga, of course, ukaripa doctor, yes, we assume it's a surgical instrument. Ukaripa doctor akatora banga iroro unogona kurapa vazhinji. Banga iroro rinogona kuponda vazhinji mumavoko ebhinya. Rinogona kuita banga rinogona kuporesa vazhinji mumavoko akanaka. Kureva kuti bhaibheri shoko raMwari iro randakabata kana rikabatwa namavoko asingazvidzori asingazvidzikisiri rinogona kubhinya vazhinji vorashika. Ndoda kuti ndikuzivisei umwe munyori wandinofarira atinyora muno page 38 unoti so many have been damaged positively through scripture. Kureva kuti kusaverenga bhaibheri nenzira yakatanga kwaita kuti vazhinji vapondewe nokurashika kukuru. Saka tiri kuti isusu mukuverenga bhaibheri shandisa system inodiwa mubhaibheri. Ndeipi? Zvakanyorwa rini? Point number 1. Point number 2, zvakanyorerwani? Point number 2. Point number 3, zvakanyorwa kwadini? Time plus circumstances. Verengai bhaibheri shoko raMwari. Haikona kungoita imwe yandakahwa vanhu vachitaura kwai munhu akangovhura vhesi akazva kwai Matthew chapter 27 yakanzi kwai Judas wakatora tambo akanozvisungirira ndokuvhura raimwe vhesi ndokuwari chiti kwai naiwe ita izvozvo. Chinayo ndokuti bhaibheri randikudza pane imwe vhesi kwai Juda wakatora tambo akanozvisungirira, ndikaverenga vhesi ikati naiwe naimini ita saizvozvo ndokumhanya ndokunhonga tambo ndokunozvisungirira. Ndizvo here zvaitaurwa. Aiwa, verenga vhesi ndiani wairehwa chiti kutaura. Line upon line ndo maverengere vhesi. Bhaibheri rinoverengwa sei? Isaiah chapter 28 verse number 10. Iyi ndoda kuti muiverenge mururimi rwechirungu ndo painobuda zvakanaka. Isaiah chapter 28 verse number 10. Bhaibheri rinoverengwa sei vateereri so that tigoziva maverengero anoverengwa bhaibheri. Verse number 10 inoti for precept must be upon precept and precept upon precept, line upon line, line upon line, here a little and there a little. Those zvinoverengwa bhaibheri. Why precept upon precept? Chirevo pamusoro pechirevo, line upon line, mutsara pamusoro pomutsara, apa zvishoma nepapo zvishoma. Ukatafunga kamudzidzisiro kaunoda kuita, wanawo vhesi muna Genesis inokusapota, owanawo imwe muna Leviticus inokusapota, owanawo imwe muna Malachi inokusapota, svetu oenda kuNew Testament, owana imwe muna Acts, owana imwe muna Jude, owanawo muna Revelation. Matatu 5, 6, 7 utaura kuti it's a solid sacrosanct message that you found. Haikona kungowana vhesi 1 kwaitokudhati svibisi munhu wotomanya nevhesi rimwe zvikanzi towana dzidziso yekuchokudhati svibisi. Unoverenga sei? Ndio mubvunzo. Unoranga sei? Ototayo takuponeswa nenyasha, otosimuka munhu otomanya nevhesi iyoyo, autotayo murayira kutina takuponeswa nenyasha. Unorava sei? Ndio mubvunzo uripo. Vazhinji vanorava mavhesi vachirashika kuti chii chaitaurwa kana kuti chii chiri kutaurwa. Rukombo rwangu vateereri, kana usingarwisisi, ndosaka Mwari wakazodza vafundisi namaelda navanhu vanodzidza shoko raMwari vakatendeka kuti vakatsanangure. Asi chokutanga chinotsanangura zvakanaka shoko raMwari namata usati watanga kuverenga. Saka ndiri kuti isusu kana tiverenga bhaibheri shoko raMwari ngatizivei kuti chiri kuitika. Rungano ruri kutaurwa, I don't know how true or false the story is, but ine chidzidzo chainacho. Torinotiyo kwai kune mumwe muzvina business, a business person
anga ana procurement manager waitenga zviro zvekutengesa pashop pavo. Saka mkuru waitumwa achienda kunyika Dubai, China nedzimwe nyika dzine mawezi akawanda okutengesa. Saka waita kaenda, nyika dzakaita saidzodzo dzine constant economies, kureva kuti price inogona kungoita $1 for a year or even $2 for 4 years or even $1 for 7 years zvogara ipapo. Saka zvaizikanwa kuti mchinda waitumwa achienda achinotenga. So this other time there was a sharp increase in the price of commodities. Kwakakwira zvinhu. Iye anga agara atumwa kugara kuchinda unotenga izvi, chinda unotenga izvi, chinda unotenga izvi. Iye ndokumanya, ndokusvika kuya ndokuona price dzakwira, mitengo zvikupukire, mitengo yakwira zvisina miro. Kwai ndokutuma message kuna muzvina business zvikanzi prices have gone up. Can I buy? Hanti mazvo here vatereri. Ndokuti prices have gone up. Can I buy? Muridzi webusiness ndokuvhunduka kuti prices akwira, saka munhu ngaarege kutenga. Ndokuresponda ndokuti no, price too high. Saka uyu procurement manager ndokuvhura message tongoti yanga iri WhatsApp ndokunzi no price too high. Haana kuverenga akadzikama kuti no, price too high. Iye wakangoti no price too high. Akafunga kuti kureva kuti hakuna price yakakwirisa. Saka ndokusimuka ndokutanga kutenga. Ndokudzoka nezvinhu zvishoma. The owner of the company ndokuti zvino shamwari, ndakakutuma kuti no price too high. Kuti aiwa, ndiwo wakatuma message kuti nditenge here zvinhu. Ndokuti aiwa, mutengo wakakwirisa. Zvino zvikazi ndaona sekunge wati wewe hakuna price yakakwira, basa rikapera ipapo. Rakapedzwa sei basa? Nokuti haana kugona kuverenga sentence yakanyorwa muridzi wekambani. Unorava sei? Unoziva here vatereri kuti kune vanhu vazhinji vanoverenga shoko raMwari asi vanorashiwa naro? Ndosaka shoko ukaverenga muna Matthew chapter 7 verse number 21, 22, 23 inotaura shoko rokuti vakawanda vachauya kwandiri nezuva iro vachiti ivo, hatina here kuita maminimini nemanenji nemabasa makuru nezita renyu? Taikunamatai henyu, tainamata, taidaidza zita renyu. Kwai ndichati kwavari handina kumbokuziva. Handina kumbokuziva. Mubvunzo wachitiko ko havana kuzikanwa sei ivo vainzi prophet so and so? Ko havana kuzikanwa sei ivo vainzi papa, father and so forth and so? Ko havana kuzikanwa sei ivo vakatakura bhaibheri rakakura sei? Unozikanwa noti nekuti wakatakura bhaibheri. Unozikanwa nekuti unoverenga bhaibheri kamuverengero kanodiwa bhaibheri. Ndofunga apa patsetseka. Saka pane mavhesi akawanda anorashiswa navanhu. Mamwe acho ndana Acts chapter 10 verse 9 to 18. Panotaurwa vision yakaonekwa na Peter pamusoro segregation yanga iripo pamazuva iwawo pakati pemaJews nemaGentiles. Because vhangeri Jesu achitaura achienda kudenga mabasa chapter 1 verse 8 and 9 inotiya muchaita zvapupu. You will be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the end of the world. Asikamfambiro kaita shoko pane stumbling block yanga iripo yecircumcision. Saka vanhu vaitenda kuti kunzi unzi watenda unofoma kunge wacircumciswa. Asi Mwari akada kuratidza muono kuna Peter kuti aiwa, ivava vamaiti vakamhora maGentiles ndavanatsa. Saka Mwari sezvo sometimes anotsanangura zvinhu mumaono nemuvision, ndokupa Peter vision yeshiti yakauya yakarerekwa pama4 corners ine mhuka dzose dzakasangana, ichimirira maIndia, ichimirira varungu, ichimirira maJews, ichimirira isu maAfricans. Ndokubuya vision. Peter ndokunzi baya udye. Zvikanzi naPeter aina handisati tangodya zvakasviba zvakadai. Which means Peter waiziva in the New Testament dispensation. Peter waiziva kuti hazvidyiwi. Mushoko ndokuti aiwa usadane kuti chakasviba chandanatsa chakasviba. Just after those sentences unowa shoko rekunzi kwai shoko rakauya zvikanzi enda unoparidza kuna Cornelius. Cornelius was not a Jew.
Saka chakapa Peter simba rokuti aende kunoparidza kuna Cornelius ivision. Mukaverenga kuna 10 verse 34, Peter unotopupura kuti zviro kwazvo ndinotoona kuti Mwari azi mupatsanuri wavanhu. God is no respecter of beings. Kureva kuti vision iya yanga iri yesikuti chibaya udye, yanga iri yekuti hakusisina kupatsanurwa pakati pavanhu pamusoro peganda, because chose tiri vana vaMwari togona kutenda pamusoro pokutenda kwatakadaidzirwa. Matthew chapter 15 neimwe futi inorasha vazhinji. Kwai vadzidzi vaJesu 15 verse 1 to 11 vakauya vakatanga kudya vasina kugeza maoko. I believe vakakanganisa. They had broken health laws, not religious laws. Vakange vadambura mutemo wezveutano. Hatisi kuti kana mana mata takai kudya musina kugeza maoko, hazisi zvototaura. Tiri kuti isusu vadzidzi vamheno kunge vanga vazvara zvikuru kana kuti changa chaitika, asi Bible inoti vakadya vasina kugeza. Just down there, kwai vaFarisi ndokuya zvikanzi vari kudimbura murayiro wamadziteteguru wokudya vasina kugeza. Zvikatoda kuita problem ipapo huru, a religious contention. Yes, they were supposed to raise a health concern, not a religious concern. Vanhu vazhinji vovhoti pana verse 11 kwai nokuti hayo chokudya chinopinda munhu chose hachisvibisi asi chinobuda munhu, saka Bhaibheri rati chidyayi zvose. Unorava sei Bhaibheri? Ndomubvunza ko Bhaibheri kana uchivara unorirava sei? Bhaibheri shoko raMwari riri clear. Vanhu ava vaidya vasina kugeza, yanga isiri nyaya yereligious concern. Saka pakuverenga Bhaibheri shoko raMwari ndo panorashika vazhinji. Saka tiri kuti isusu question yairaiswa paya was of a health concern kana health nature and not a religious concern. Saka ndo confusion inoitika vazhinji. Saka Jesu paaitaura kuti chokudya waiziva kuti haasi kutaura nemaDown syndrome kana nevanhu vasingazivi, waitaura nevanhu vaiziva kuti chekudya chii. Ndo saka wakati chekudya saka wakazvisa pachena because they knew kuti chekudya chii. Matthew chapter 16 verse 13 ndeimwe inokanganisa vazhinji. Kwai Jesu unoti iwe uri Peter, padombo iri richavaka kereke yangu. Unorava sei? How Jesus established his church upon Peter, a fallible human being. Ko Jesu waigona kumutsa sei kereke yake pamusoro paPeter, munhu unofa zvake. Kana Jesu waigona kumutsa church pamusoro paPeter, kuenda vapaseri pacho obvoti get behind me Satan. Uya munhu wanga achinzi ndichamutsa kereke pamusoro pa wakunzi Satan. Pamusoro pacho wakutoramba Jesu wacho zvikanzi handimuzivi achiramba katatu. Saka ndodombo iri kurehwa. Hazvigoni, it does not make sense kuti zvinji Peter wakamutsiwa kana kuti ndodombo rakavakirwa chiti kwai wakapiwa makii. No. Hazvirevi kuti tinoti this is Peter's key. Key yakapiwa Peter ikii yeshoko raMwari. Shoko raMwari ndo key inovhura pane dima ichiunza chiedza. I would have read Isaiah chapter 22 verse 22, Isaiah chapter 33 verse 6, Luke chapter 11 verse 52, Revelation chapter 3 verse 7 kutsanangura kuti key ishoko raMwari. Peter was an ordinary table. The church was built upon Jesus, the solid rock. Ndo saka Paul achitaura pana Roma chapter 9 verse 33 unoti iro dombo rakanga rakadhererwa ndo rakaita chief cornerstone. Iye Peter pachake, Peter wakutanga chapter 2 verse number 1 7 to 8 unotopupura kuti iro dombo Jesu Kristu ndo pakavakirwa kereke sangano raMwari. Saka tiri kuti isusu kuverengo kweBhaibheri ndo kwaita kuti vazhinji varashike vachipesanisa mavhesi vachirasha vazhinji. Garai pasi mudzikame mufundisi, mudzidzise zviri mushoko, musaminamise mavhesi, musatsinzine pane mamwe mavhesi. Garai pasi bishopu, mudzikane muvenge Bhaibheri, mudzidzise vanhu zviri. Erida garai pasi mudzikane muvenge Bhaibheri shoko raMwari. Naimi muparidzi, imi gosa, garai pasi mudzidzise shoko raMwari sezvarinoreva. Vhesi yedu yekupedzisira yatichaverenga pamusoro wokuti unoverenga sei. Tichaverenga Samuel wechipiri chapter 12 verse number 7. Pane nyaya inorasha vazhinji kana vanhu vada vakadzi vakawanda vanorashika zvikuru pane nyaya yaSamuel. Asi Bhaibheri pana Deuteronomy 17 verse 17
inoti usazvibongaridzira vakadzi vakawanda nokuti ucharashika. Iwe uvhotaiwa Dhavhidhi wakadzi uchapiwa vamwe vazhinji kana uchivada. Saka toda kutarisa kuti vhesi inoverekwa sei isati yarasha vazhinji. Bhaibheri rinotiwo Dhavhidhi atora mukadzi waUria aita chivi. Kwai aita chivi ichocho, Nathan wakauya kwaari akasvika akati mukuru akataura chiwawa kwakava kune munhu angane makore akawanda akatora kune munhu angane kwai 1 akaita zvose izvozvo. Kwai Dhavhidhi akatsamwa akati munhu iyeye ngaramwe. Kwai Nathan akati ndimi mambo makaita chinyangadzo chakaita chicho. Dhavhidhi akati ndaita zvivi ndakanganisa. Muprofita ndokuti kwaari. And Nathan said to David, thou art the man. Thus says the Lord God of Israel, I anoint thee king over Israel, and I delivered thee out of the land of Saul. Verse number 8. And I gave thee thy master's house, and thy master's wives, and thy bosom, and gave thee the house of Israel and of Judah. And if that had been too little, I would have moreover have given unto thee such and such a thing. Kureva kuti wegona kupiwa vamwe vakadzi, kureva kuti wegona kupiwa imwe mari, kureva kuti what ndizvo here zvinorehwa. Common sense is very necessary. Chii chiri kutaurwa kuda kupa muenzaniso. Ini ndikaita shop pandinotengesa magroceries, ndikasiya shopkeeper otengesa zvinhu zvose, ndobva ndomuchengetesa $5,000 ndobva chengeta mari iyi ndichauya ndozoitora after 1 week. Saka oichengeta otengesa zvinhu zvose, ndobva ndouya ndobva ndokudza kuti no, storekeeper wangu unoba maminzi, unoba maswiti, unoba zvinhu zvose zvidiki maswiti maminzi, unongoba chino didi. Ndobva ndozvibhilivha ndozvona kuti for sure uri kuba maminzi. Ndobva ndoti nhai shamwa, ndakakupa $5,000 kuti undichengetere. Ko kana unondibirei maswiti aya? Ko kana yanga iri shoma ndaigona kupa zvinhu zvinhu. Saka chii chandiri kureva kana nditaura zvinhu? Ndiri kutaura here kuna storekeeper kuti nekuti wakaba maswiti waifanirwa kutoba ne$5,000. No, hazvisiri izvo. Ndiri kuti ndakakupa responsibility yakakura yekuchengeta $5,000. Ko zvino zvaunoba maswiti zvinhu zvidiki, ko izvi zvimwe zvikuru uchazvichengeta here? Saka Mwari aitaura kuna David kuti ndakakupa vakadzi valate show kuti vachengete. Waiti kwaari ndakakupa vakadzi kuti vachengete nenzira yakakwana. Ko kana uchitora mukadzi womunhu akatoroorwa, ko izvi zvirikadzi uchazviponesa here? That's what technically God was trying to say today. Saka vanhu vazhinji vanogona kunzwisa shoko iroro, vazhinji vanorashika. Shoko ukaverenga even 2 Corinthians chapter 6 verse 17 inoti kudai mavari kureva nyika yakaipa, kudai mairi musabata zvinhu zvakamhora kana kuti musabata chinhu chakasviba. Munhu chikwai panonzi musabata chinhu chakasviba. Unoverenga sei? Ndo mubvunzo wandikutaura. Saka tiri kuti zuva ranhasi hama dzangu navateereri, chimbonamatai kuna Mwari kuti Mwari tibetserei. Each time we sit down to study the word of God, Mwari atipe mweya mutsvene wake okuti tinzwisise. Shoko rinoti kuna Revelation chapter 1 verse 3, wakakomborerwa uyo unorava. Revelation chapter 22 verse number 7 inoti wakakomborerwa uyo unorava. Wakakomborerwa ndeupi? Ndeuyo unorava nenzira yakatarwa. Munamato wangu nguva inoyi kuti wose muteeri panzvimbo yose tenderere ave munhu anoverenga Bhaibheri nenzira yakatarwa. Dai Mwari atiitira zvakanaka, dai Mwari atikomborera, tichada kunamatirai kuti Mwari akuitirei zvakanaka agokudetserai kuti each time you sit to study the word of God, pausinganzwisisi Mwari akuzarurire. Chose patinokwanisa patiri ngatitsinzireru tiite munamato. Mwari wedu uri kumusoro kudenga, tinokutendai nokutipa shoko rakakura rekuti tinorava sei. Tinokutendai zvikuru nekutipa Bible shoko renyu rakanga rakachengetwa kwenguva yakapfuura, rakavigwa, richipondwa, richipiswa, richirambidzwa, asi imi makarichengeta risina kuchinjiwa kuti rigoponeswa uyo neuyo neni muteereri. Tiitirei zvakanaka panguva ino kuti patinoverenga tese tizarurire zvataurwa neshoko. Chero tikaita zvinzvimbo saCornelius tibvume kusiya tigotevera shoko. Chero tikaita vanoremekedzwa kuchenjisa Nicodemus naGamaliel tibvume kuremekedza shoko. Chero tikaita vanhu vanokudziwa mumafinancial offices, tax offices, government positions, panotaurwa shoko renyu tibvume
kuchengeta murayiro wamunoda. Simbisai vakateerera vose mugotiitira zvakanaka. Tinokutendai Jesu nokuti ndiri musi kwedu muzita nemuropa raJesu Kristu tinonamata. Amen. Ndipe Bhaibheri nyenyedzi yapiwa vafambi vese kutungamira zvampupurizvo zvisingazodzimi kujeka kwangu kunotipenyera. Ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo. Ndipe mazviyo Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo. Ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri ndinofamba naro rinditseure nezvakaipa. Mwenje weruponeso munedima kundipangidza nzira kudenga. Ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri mwenje weupenyu usingagumi newakanaka. Rindiratidze rujeko rwaJesu rindionese mbiri kudenga. Ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. I'm on my way to Canaan. Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyim, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja dumelang. Murigaboto. Mulibwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music,
It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blavio online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blavio online worship platform. Nobody